Ladies and gentlemen, zvinhu hazvina kumira zvakanaka panapa. Tiri kuramba tichingosangana nenyaya yaJacob Mafume wanetsa uyu. So panapa nyaya iri kuitika ndeyekuti pari kunzi zvoni even vaMnangagwa pavakanosvika kunhingirina vakatanga kubvunza kuti where is the short man, kutobvunza kuti Mafume ari pai. And takazozvinzwira vega vachikonfirma kuti zvoni hamumbofema kamudzinga, hamumudzinge Mafume acharamba achingoita zvaari kuita izvozvo. Unoziva kuti it's something chekuti chinobata isusu maZimbabweans, it's something chekuti hazvinyatsotipa nhingirikini yakanaka, to be very honest with you. But tingaita sei kana munhu vakutaura kuti aiwa Mafume wacho hamumbofema kamubvisa, Mafume wacho acharamba aripo achingogona achigoneswa nesu. Handinyatsiziva kuti chinhu one chiri kunzi chingangonzi chiri kugonekwa naMafume izveso chii. Handichatsopa ziva ipapo pekuti tiri kunhingirina. But imbonzwai nyaya iripo imwe kukanganisa. Aiwa ipapo vachapangana naMafume vakatekwa nezuro chachangirikini Mnangagwa akapedza kutaura kuti zvoni Mafume wambofema kamubvisa uyu acharamba achingonzi meya ari kugona tichimugonesa ndisu, hapana zvamunomita mubvisa ndewakezve nai asi wake chete mwana wake. Kana mamusingazvizive ndinda kupfuurai pamberi kuti sorry, come again. Hanzi kulenda apa ndapamisa apa ndinopanzwa. Hanzi Mafume mwana waMnangagwa ndiaposto vari kuto ndo zviri kutoitika izvi. So Mafume ari kunzi mwana waPresident Emmerson Mnangagwa. Hazvina kumira muchinasi ndadaro. And this nhingirikini iri kuuya, it's coming up nhasi. Garai makatengawo nhingirikini, makagadzirira kuseta mareminder, makatenga data pachanakidza zvamanje. Right, nyaya yacho iripo yakamira yakadai. So President Mnangagwa has declared that nobody can remove the Harare mayor Jacob Mafume from office after he facilitated the biggest money heist in the history of council fund theft in Zimbabwe. Awala inotozota notanga idakira nenyaya dzacho dziri kudikirireza. Tozari kuvhura hope aitangora pyeni azodidididi zonzi hapana kana munhu wani zvake achamubvisa. Mayor Mafume also expressed his admiration from Mnangagwa and the corrupt deal that will ultimately see Harare paying Mnangagwa's family 90,000 a day to clear rubbish through Geopomona, a task the city council could have carried out itself were it not for looting ka zvibaba zve akumanaka. Kanzuri mungotakura kamarara yega ingodikina yotonzi vatosaina. Saka kanzuri yakusvika pakufuera zvokungoti mara amanaka. Vashata ndikutaurirai. Kanzuri yavangoti zirongotakura marara yega yotongoita zvelife yayo ichitoringina ichitorana, because kanzuri ingobvanzi yayo haina nhingirikini yaikwa haiziva zvekuita nemarara. Dzimwe nyika dzese dzinosaina zvemanhingirikini zvemaprojekti zvakadaro. Chiprojekti ichocho chiri kutotora mari. Munhu angu yangosana iproject amatenzi kutanga mambo zvita ndisozozoti vanhu vese vaiva tingoti havatengesi vakatengwa baba, tengwa zvaimbohwandisika izvo. So wautonzonzi meya venyu vacharamba vachigona. I don't know kuti vanenge vachitotaura zvinhu izvozvo. These guys vanenge vachifunga kuti ana meya vacho vanenge vachinzi ana meya vanhu vekuti ndeve opposition here kana kuti vanoonekwawo sei nemaZimbabweans, maordinary Zimbabweans. Bozozva tikada kutarisa zvakaitika pana mameya paya kubva pana meya anga electwa ndobva anzi Rico, bva mumwe Rico kuda unodai so Rico kusvika iye Mafume wacho adzoka. Unotoona kutoti zvinhu zvanga zvisiri zvega, chero asina mhosva aingorikolewa paya kuti vadzosere wavo vari kuda. Ndio chimwe chiskiri chaiitika. So ndiri kuzoona commentary imwe iri kuzorwa pana muna hope wachingona ari kuti this grand theft is a calculated scheme to siphon public money from the devolution fund meant for councils. That the Harare mayor endorsed and signed such a deal is truly astonishing. Ladies and gentlemen, Harare City Council is now fully in ZANU-PF's hands. The mayor openly said he was in joyous mood as these funds were being looted
funds mean to give residents and their councils the independence to invest in priorities defined by their own communities. What Mnangagwa does is deny councils and state departments funding. He let hospitals collapse while his family set up crooked companies that then offer these services at inflated costs. Citizens are told to rejoice simply because something has been offered regardless of the cost. Banana Republic stuff. The guy did the same with COVID-19 by setting up drugs, and when it was exposed, he had me jailed 3 months, 3 times without trial, simply for telling the truth. After the interchange looting, they moved to waste management. The next target is hospitals, where they plan to loot millions through inflated corrupt contracts in a deal made in Belarus. Tragic. Where is the so-called opposition in all this? I know that we will talk about this one. Where is the opposition? I think Tanyaso Chimanya, Taton Girkinaman Neru, tinenge tiri live panapa, Tichinyaso One Sanda, kuti chi jezo, chirikunyaso itika in the opposition, kuti chi jezo, chirikutora nzvimbo, mu opposition macho murudonyo zikano nevanhu kuti what is going on, zirikunyatso famba sei mu opposition. Iyo tichenyaso kitaura. But about this young man uyu anonzi Mafume, amuno kuti hapana tichati kudi chibasa ichi vari kuti chimhanya chibasa ichi chiri kutorohwa chibasa ichi chidhiri. Alright, chidhiri muri Zimbabwe, chidhiri chiri kurohwa navakomana ivava, kuti unosvika pakuindoswa pakuitwa zvese yato spoon feeding yakutoitwa. Unofunga vatonzi life yako iwewe tichataura zvakawanda. Unoziva kuti in a normal country like zvakamboitika pana Mafume paakadedzwa pai pachibvunzo kuti saka yoko wakazoti chakati chichi paya. In a normal country that young man akadai akasosungwa kudhara nenyaya zvavo zvanenge vachitoita zveshe, but inobva yangonzi mamubvunza saka zvine basa rei, saka manga mafunga kuzodii, what's next, zvatovharana zvozoti muzoti aiwa, but munhu akazodai akadai zvinenge zvatoo zvenyu, mimi makutonzi hai mimi ndimi mutori wrong panyaya iyoyo, vamaexposa kuti hanhingirikina, saka zvotoshaya basa, otonzi wakatozvibenefitisa zvinhu wakadidi, zvatovharana. Munhu akatobvumawo Mafume kuti ini ndonyeba, patoti saka chitaura kuti wakanyeba kaiwo kuti wakanhingirina chichi, kusvika akapinwa, kusvika munhu atodyira, kusvika ataura kuti chokwadi inini ndakanhingirikina, pakabhaizika. But let's watch the space, because inini what I know at the end of the day chinozongoitika kune mazimbos ndechekuti tinozongouya tongosimbisana kuti pakaipa zvatopera, zikuzonzi chichi kana kudi zvinenge zvatovhara, kungoti pakaipa zvatopera zvakadaro. But amen, izvakwa muri Zimbabwe kuti mungonyatso mega, because pane zvimwe zvinhu zvokuti isusu tongosimbisana, ngoonesana, right, nyaya yakamira yakadai kuzoitira next time nema kunyatsoziva, chero makanzi muda kunovhota, muda kunoita sei, whatever chero chichanzi chichaitwa in future, munenge munyatsoziva mafaira ese anenge aripo, memeziva kuti zvakati ndo zvakazoitika musi wakati, zvakati ndo zvakazodii, ningi ndiye akazodai, ningi akazodai so but nefu episode pakabatwa munhu wese ipapo, garai makangogadzirira aiwa muchachiona chichakanhingirikina, chichange chakabvira panapa manheru. So ndisingapedzi nguva yenyu, kana uri muSouth Africa uchida kuregistora company obva wavhurwa FNB business account, bata education research yana Mukoma Owen vanokuitira izvozvo usina work permit or study permit. Chinongodiwa chete ivalid passport yako, vobva vatokuregistera. Zvebookkeeping vanorova futi, usazonetsekana necompany yako kana kuti urikuita kuti mabhuku utadza kubalansa. Just contact him on the numbers that are showing on the screen, vokuitira zvese zvamanje. Education research ndo ine chinhu chacho. Gara wamhanya wanoitirwa zvinhu zvako ikoko, usazosaririre pamadhiri anenge achiitwa nevamwe ebusiness.